Comrade Bomshogeza yanozikanwa nenyika yose kuti aiwa akanga ari on hiding, aiwa osefesa obuda pachena, aiwa tiri kuona kuti mumavidheos ari kubuditsa aiwa achiposta pasocial media handle yake yeX panapa parikuya achiti aiwa ndo yandichashandisa as an official page for communication, achibuda akapfeka aiwa camouflage, aiwa auya panguva inoi achikola up for protest akati hatisi kana kumira, we must remove aiwa Idi Munanga was regime. Sana pina mashoko anomuda nyoro panapa nondoba subscribe like or on the bell icon. Nyika yose yashamsika nechitiko ichi, aiwa people they were just surprised because they were not prepared for it. Panapa tipi na BBC vanoposta this video rake ramuri kuona iro ranobudatira mashoko achiti Comrade Bombshell Blessed Lunes Ugeza has called for Zimbabweans from Limpopo to Zambezi, Lamtree to Mzarabani, Chimanimani to Binga, all cities and rural areas to flood the streets for an uprising to remove ED from power. Ndo mashoko anobuda panapa itokwa na Bombshell Ugeza. Timona achisifisa kudai aiwa akapfeka gear rashamisa vanhu ranyatsa kuratidza kuti aiwa he symbolizing war. Panapa Bombshell Ugeza asiyana nepaimboita mapressers pekutanga akapfeka aiwa hembe, but panguva inoi akapfeka aiwa nhumbi dzemauto kureva kuti aiwa he is now ready for an uprising against the Zimbabwean leader Emmerson Mnangagwa. Chitiko ichi chavhudutsa vanhu aiwa achiona panguva inoi achificha achisefesa achinyatsa kudhimanda achiratidza kuti haasi kutya ari resolute, achinyatsa kuratidza kuti aiwa is now up for anything and they are not fearing anyone. Mashoko avhudutsa vanhu. We do not know how the regime is going to respond to this. Panguva ino takuona people they are now confident we are going to take it to the streets. Pinda comment section yedu kuti mafunguro enyu. Musangano subscribe or like, pochita on the bell icon.